Daniel 3:2 shoko raMwari rinoti, zvino Bherishezari akati abatwa newaini akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama nesirivheri yakanga yabviswa nababa vake Nebhukadhineza patemberi yaiva Jerusarema, kuti iye mambo namadzishe ake navakadzi vake nevarongo vake vanwiremo. Chechi yenyu ngaive nemidziyo yakanaka. Maplastiki ndo atinoona kuchechi. Plastiki maruva, plastiki cheya, plastiki ndiro, plastiki zvese maplastiki. Asi kumba kwenyu kune zvinofa. Ndikakubvunzai munhu waMwari kuti izvozvi kuchechi ukanzi kwabiwa munogwadziwa nazvo, kune kwambobiwei? Nebhukadhineza akanotora zvakanaka. Bherishezari akati handingamwiri muzvimudziyo zvakadai izvi, ndoda zvekuchechi. Zvekuchechi must be the best because we worship the best God. Hakuna umwe Mwari akafanana naye. But kuchechi ndokwatinoona zvinhu zvakangofa zvega nemaruva anenge akangofa, ende zvinhu zvacho zvese zvakango patoireti panovhagwa nesaga, munhu achionekwa makumbo. Ngatirege kunyadzisa vaenzi takadaro. Chechi yenyu ngaigadzikwe zvakanaka. Kana tadaro Mwari uchaburuka otiropafadza. Pachechi ngapaitwe zvinhu zvakanaka. Tinotenda vakomana nevasikana vari kugadzira machechi avo. Mwari uchakukomborerai. Pachechi panofandwa netoireti inoita zvokuya nezvimugomo muchinoita zvekuflasha, flashing yakanyogwa kuti made in Gwelo, zvakudharadhara, but kumba kwenyu moita zvokungopresa. Pachechi ngapaive pachechi. God bless you.